Wabhadhira mari? So which means wasara nechikuru 800. Yeah? Ndizvo. Uyanga aisa mayokechi pakutanga akanipa 350 paaisa yokechi re140 paisa futi yokechi 140 saka patakabudisa yakabva yanoita 280 yakaisa mayokechi pane mari yaakatanga kunza 350 akazoisa 280. So it's 350 plus 280. It's 630. So we're saying 1.4. So balance is 770. Ndizvo. Right. Saka pamuti mari berini. Sorry. Nashundura wangu ta payment plan. Iba mlongo mwezi wangu nishiso wangu 100%. Sasa kukumbira kumeza wangu balance zvimbadala zvakana. Izvo zvezvo wakaita ka. Date Saturday. Yeah, because those are the 3 days ndizvoti. Ndinoona kuti over June, February, March, April, May, June. Ne 4 months. To us ninge to sign kuti wasida kubhadhara. Because you supposed to wakauya pa 4 months ipapo wakaita dambudziko. Last month yanga iri June. Kuti ndaita dambudziko rakati. Then isusu tokuasista kuti kuita so. But now zvatinoita manje isusu kana takudai takutokunyorera order yeattachment. Yes, yekuti musi uyu Josephat munema kuenda pamajasitika nejudgment yonodhindwa then message of court anofanira kuzopiwa notice kuti apiwe notice yeattachment azoende kumba kwachidhakwa anoona chidhakwa ane motikari chichi zvese zviri pamba zvokuti time yanekapiwa iyo ita kutodai izvizvi kana asina kubhadhara zvotorwa zvinhu izvozvo. Yes, notice of attachment. Because today is kuti mhosvaka kana yaitwa mhosvaka inofanira kubhadhara nenguva yacho. Saka takupa leeway yekuti kana tisimubvunza katitofunga pakubuta sei mukubhadhara. Saka zvinozoita kunge zivi kana tiri panapa tichitaura kuti bhadhara mari yakatiita kunge tikunyepa kuti hausi kubhadhara. Nhasi 29 mwedzi watopera. Saka nhasi kubhadhara April, nhasi 29. Nhasi 29 mwedzi wapera. Saka uri kubhadhara hii nhasi. $100. Yes. Uyingobani uyingobani zvinhu zvautaura izvozvo haina sipi handisikuwirirana nazvo. Iye ngaisotaka ichiva kuti hasidoripa kozi anombarira zvakawanda pamusoro pangu kwaona akandiitira zvakandiitira ndikamunyarira pamwe kuti kunyara kwandaita kuposa saka pambarira zvakawanda zvatotora zvese runyepo ari kwazinei andibhadhara ndinonga mutimbachoka muona zvakapambardira murodimeso handifina aripa nezvizvozvo. Saka indishotika kana nhasi ari haasida kutobudisa mari uyu ngomwana achati mari yake toita zvimwe zvinhu zvatinokwanisa kuita kozi ini ndakamunyarira ata zvakaitiita inini ndikafunga kuti pamwe achandinyara angarishamwari shamwari yangu hana kana soro yakakwandira achitaura but aifamba achitaura masoro akawanda pamusoro pangu ini. Saka zvatonge inini ndiri kusenza iwe ari wai ndiri kumusenza ndakaita dhiri nemukadzi wangu kuti ndiye mari yake. Saka zvatonge ndiri mari yake. Saka kana iye ati nhasi havana akumari haakwanisa kuripa kuti tiregererane panyaya idzi hapana kwatiri kuenda naye kozi haasi toda kuripa ko ende ari kutondijaira zvisikaiti vachifamba ita zvakawanda
Kuti ndiwede kana nini atondira ini kandakagara panapa ndokwanisa kutozwa zvekutaurwa pakati pevanhu apo ndokwanisa kutozvizwa ii motofunga kuti handauzvizwa mandotozvizwa wari kutofamba mukoma wachitotaura kuti hakuna mambo hakuna dhiri ndakamusota mambo ndakavasota wese ndakavabhabhatidza neMari ndakavabhabhatidza nekeshi saka hawana zvarundiita ngatoenda kwese kwaunoita shamwa takapedza naye mambo inanditengeka kuti anzani life haundikwanisa I'm too expensive because inini chaunofana kutanga watenga pandiri idignity yangu wobva wazotenga reputation yangu wobva wazotenga nyaya yako kubva kwandiri saka haungaikwanisa ndakazwa mumwe musi uchizi wakatosvika pauchitoimbirwa kuzi mudhara wauya papati imwe wakasvika ukazi mudhara wauya ukasvika kuti wanondidiri mambo unozi mambo haiti ndakatopedza naye ndakasota mudhara ukabva wakwidzwa nekukwira nepamusoro pemotikari uchidaidzira kuti ndakamusota mudhara ndozviziva kupati kwamashengedzo kwamutenda pamuenda sekendari kana ndiri kunyepa pabirthday party yamashengedzo ndinayo audio yacho kana uchitora izvizvi nditokirete imwe nyaya izvizvi ndipe foni yangu iri I've got that one uri pamusoro pebhoneti remota kamufana kakatokutambira so kanazaniziya jirekeri kazani kamufana kabani kakatokutambira kaiti mutara wauya ndinazo zvese saka wangaribozifukira kuti zvawakaita kupati kwamudenda pabhedhi yamashengedzo pakati peusiku ndinazvo wangaribozifukira wangaribozifukira ndinazvo uchizi mudhara wakuridzi wepati wanoziya mufaro wauya ukakwira pamusoro pebhoneti ukati auya wanondiitei kuda kuenda kwamambo ndakapedza naye mambo kudhara keshi inotigadzira munhu keshi inotonga wakomana chindipaoka keshi ndipewo keshi yangu ndinazvo zvese I've got everything ari kwatoshambidzika ndakakutaura shama kana muri Mutasa district mudomo nyange uchigeza na 12 midnight kana na 2 am ndinotozviziva kuti togeza na 2 am kana vari paMutasa ndotokuziva kuti togeza na 2 am ndanyepa here papati yamashengeedzi pabirthday party pamudenda mashengeedzi ukasvika ukatambirwa nekamufana kanonzi jireka ukabva wakwira pamusoro pebhoneti yemota ukashedzera kuti vanondidii mambo ndakapedza naye wese ndakapedza nawo keshi inotonga saka ini zvanokwanisa kuita nhasi ngani nhasi Sunday pasara chii 770 handiti 770 handiti uyu mwedzi watopera saka ndikupa up to Wednesday kuti unga wabhadhara imwe wabhadhara 300 imwe mombe up to Wednesday. Failure to do that Wednesday tako yako atacha munhu unofamba netsoka munyika hakusi kuda kwangu mwiri wako ndio usina mutemo unofanira kuziva kuti wakadzi wevanhu hawabatwi wana wevanhu hawabatwi ukatadza kuziva izvozvo mwiri wako ngaukuchengete iwe uchiuchengeta zvino mwiri wako ukakunyengedza upenyu hunorarama wakashata. Wednesday ingobhadhara 300 Thursday aripe inwakomana
ndinozwa kuti Thursday Wednesday maenda kutora mari yemombe, ndinozwa kuti yapo Thursday iyo iyi. Then the balance end of July inofanira kunge yabhadharwa. Failure panotanga nyaya yekutanga musi weWednesday. If you fail to pay mari musi weWednesday, ndataura kuti bhadhara 300 musi weWednesday, then the rest month end. Attachment order inobva yatobuda musi weThursday. Changoona wakomana wakusvika tobva tatongopedzerana ipapo. Unofamba usina because wakomana yacho unoita manje. Wanonyora nebhutsu chaidzo, mapeya ebhutsu auina umba kuti mangani. Unofamba netsoka. Tozoona kuti wanokuda here. Wakufamba wakapfeka socks inonzi manyatira neshoti. Ndizvo? 100 yacho chibva toisiya 100 yacho ina izvizvo. Siyapo. 100 yacho izvo siya. Izvo sai mari yacho izvizvo. Kumabva Thursday imwe yacho yatoenda izvo. Hatijaidzi vanhu vane kamudzira kavo kasina mutemo. Hatimbodi kuti amudzira mupengo. Matonyora zvinotaura izvozvo. Handiti failure to do that. Imi musakatora mari iyo kuma ndimi muchanipa mari iyo. Kana mari iyo yasina kubuda, then Thursday ndoda kuti order attachment yobva yatori ipapo wakomana yawandemba Friday. Ndinoda kuziva kuti list yekuti mota yakati yapinda here paattachment, mota yakati yapinda here, kana nyangwe dzisiri kufamba dzese dzinopinda paattachment. Zvese nezvirumba macho. Kusvika mari yabhadharwa yapera. Right. Andi kana abhadhara mari izvai watopiwa mari yako ipapo watoenda nayo. Iye nhasi yaenda nhasi. Wednesday come here. Mari yobva yatoita tobva tapedza nyaya. Hatitami kutotaura chinhu wani mufamba muchishaina maraini. Hatiiti izvo. Right. Andi